gave her you straight out of Dumbo Shaft. Tell us the way kwa mavanditi. Yes, I mean, do it come when there's a last boy. Read him up. Yes, man. Why would I do our boss left? Katifunza wangu rasta urgona avasan kachkafundi ndo kasta pandino shika bauti banana la pasta pandino shika bauti beso ndo kasta na one of them style ndo gun brogan bagban tembo man bojo bantan tonto ban brogan oka wagan wagwan togan ya seven one room Tambo mulambogini sakanda kubuda pa magazini mpana uku imbamba dotamini unenge uku dakwane parafini kana pakatsika tsika Take one man. Yes, seven. How you are? Sakandi kati vauzi chitofunza kana wangu mandevu urikona vabva vadoda vangoti kwadabvu urikona ndobva ndauya kamusi wachivabvu unozviziya ngoma ndobva ndati kwadabvu Lomboshala iwe ziya kwangu rove wandro amundirove vaindoti ungamira neni panyaya dzema ngoma nesaundi iwe pane bhebi uchitadza wane raundi une feseve iri raundi zvinopedza pawa kutuma rastava masamba vodzoka pano vakabata chamba zvinopedza pawa achida kunzi anoimba apane chipo chekutimba zvinopedza pawa Yes, me. Bonus there. Okay, sister, wait.